A 15-year-old Zvishavani girl oita chirwere chepabonde icho chinozivikanwa nekuti cornflower kana kuti sick year blue icho chava ne more than 1 year chisiri kurapika. Ukuwo mukomana wacho akamupa chirwere ichi is nowhere to be found, akabva atiza. Chinorwadza panyaya iyi ndechekuti mwana uyu mwana wezera rechidiki kwazvo uye mai vake havatorinawo mari yekuti vange vachimutengera mishonga inodiwa kurapwa chirwere ichi. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV. Pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya inosuwisa uye ichirwadza kwazvo. Nyaya iyi ndeye mwanasikana wekuZvishavani ane 15 years uyo ava nechirwere chepabonde chinozivikanwa nekuti cornflower kana kuti sick year blue. Mwanasikana uyu ava ne more than 1 year achirwara nechirwere ichi chisiri kurapika, zvekuti iye wacho ava kupedza nguva zhinji akarara, haachagoni kufamba kana kugara nekuti anenge achidzimbikana. Asi zvinonzi mukomana wekupa mwanasikana uyu siki iyi anonzi achingonzwa mashoko ekuti musikana wake aita siki akabva atizira kukwekwe. Ndisingade kutambisa nguva yenyu zvakanyanya, ndikuda kukusiyai makateerera nyaya iyi zvizere, asi kana mapedza kuteerera nekuona mwanasikana uyu achitaura, ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Saka izvo zviri kunzwa sei? Uri kunzwa sei? Ndiri kuona kuti uri hausi kugona kana kufamba kana kumira kana kuti ugare straight kana kuti hauna chauri kugona kuita. Uri kunzwa sei? Zvazvinoita zvichiita like kuruma-ruma. Ndikagara zvotogwadza zvichipisa zvichiruma-ruma. Kusure kuite kugwadza magaro ainenge ogwadza sekuti ndikubairwa majekiseni. Saka kugara kwacho handichakwanisi zvanyatso kukura zvaremberera. Saka iwe wakaiona kupi? Ndakaiona kune umwe mukomana anonzi Tafadzo. Okay. Saka Tafadzo uyu anga ane makore mangani? Maigara mese pamba, ndambodza mama vachiti mailoja pawana? Chokwadi. Okay. Alright, saka wanga uri musikanzi wokuti pamba pamaigara ipapo waimbopota uchibudawo? Saka izvi zviri kunzwa sei? Uri kunzwa sei? Ndiri kuona kuti uri hausi kugona kana kufamba kana kumira. Pazvakatanga chakangotanga chiri chimhopo chidiki-diki. Saka sekungotiwo ndaifungidzira kuti chipundu chinongopera ndochikwenya chipera. Ndobva ndaona kuti zvakura ende zvakura hazviri kukura hazvisi kana kumbopera. Saka mama ndaichikakuvaudza ndichita mama vaigara vachindiratidza kuti mwana wangu ndoda kuti udzidze ukurewo sevamwe usati musikava. Ndakazotya kuti vanogona kundirova kana kundidzinga pamba, ndobva ndanyarara. Saka pandaenda kuchipatara chinotora mushonga, ndobva ndanzi iwe pane smell uri kubuda. Ndobva ndanotarisiwa kumusoro kumandava kumandava kwachona kwandaitorera mushonga. Ndobva mama vakanzi wakaudza here mama? Ndikati ndandisina kuvaudza. Zvikanzi namba dzaunawo dzisane musoro, ndobva nditi ndodziziva. Zvikanzi chirega tivafonere mama, ndobva wakafonerwa. Vaona kuti zvinhu zvatokura zvatozara kuzasi asi rakangotanga chiri chipundu 1. Ndobva kuti dambudziko ndasina hatauri asingambotaura akakunyarara. Zvikanzi isusu tangowa nesmell. Saka mai pakudediwa mari kuti murapise mwana. Mai vangu panguva iyoyo vainge vachiri kushandawo, vaishanda kwaJM. Ndobva ndarapiwa. Saka pandakarapiwa ndichirapiwa zvasara zviri zvidiki. Saka ndabva ndada mwanasisi wangu kugweru. Ndaenda kugweru koko mushonga yakabva yapera. Saka sisi wangu wanga wasati awana mari yekuti ndidzokere. Sisi wangu vanga vasingazvizivi kuti ndonyaya iripo. Ndaenda kamunyara nchita pandichadzokerera kuna mama ndo pandichakondinya nekurapiwa ndichidzokera. Saka sisi wangu wakabvawo smell iya yadzoka mukati musina kupora, zvakutanga kukurazve. Sisi wangu ndobva nditi mwana mai vangu smell uri paura haisi kuita.
apa zviri ngokura haisi kuita. Ndakatamba Christmas ndiriko ndikazodzosewa muike zvinhu muna February ndikadzosiwa zvikanzi vakambozama kufamba neni asi zvakaramba. Okay, saka iwe wakaiwana kupi? Ndakaiwana kuno umwe mukomana anonzi Tafadzo. Okay, saka Tafadzo uyu anga ane makore mangani? Maigara mese pamba? Ndambozwa mama vachiti mailoja pamupawani. Chokwadi. Okay, alright, saka wanga uri musikanzi wokuti pamba pamaigara ipapo waimbopota uchibudawo? Saka izvo zviri kunzwa sei? Uri kunzwa sei? Ndiri kuona kuti uri hausi kugona kana kufamba kana kumira. Ndinoda mhuri yeZimbabwe ndibatsirewo, ndiporewo, ndiwanewo rubatsiro kuti ndiporewo, ndifambewo sevamwe vasikana zvakanaka, ndigone kushandirawo mai vangu sekushure chandaingogara ndichitakura mumwoyo mangu. Vasashungurudzika, ndisangova munhu wokungogara ndichingochemedza mai vangu vafewo. Ndoshuvira kuti vafewo vadyawo pfuma yangu, asi dambudziko rirapera. Ndotokumbira mhuri yeZimbabwe, ndatambura. Kuvata handivati, kudya chaiko ndinodya, asi kuvata handivati, kugara handivati. Zve zvakangofanana kuti ndongovata ndakashunura, masikati acho ndendakashunura kuti kozive zvichigwadza. Okay, saka undoti chii kuna mama? Ini mama ndoda kuvapromisa kuti mama ndikapora ndinoda kutsvaka basa ndivashandirewo semwana wavo, asi zvandoda kutsvaka basa ini house girl handisi kuida. Ndiri kutokumbirawo kana pane anozivawo kune makosi kozi chikoro chacho handichaindi, ndakagumira mudziro nekuda kwenhau iyoyi. Kana pane zuva makosi nditewo kozi sekuziva kwenyu mama house girl inogwadza kuita. Saka nei ndida kuti kosiwo yakandireurikira ine zira neni ndishandirawo mai vangu. Ndo zvandoda kungotaurawo. Alright, tiri box saka phone number vachada kuzokubata vanokubata pa 078 69 07138. Zogoro 078 69 07138. Thank you so much, Nana. Unopora ni? Alright. Dambudziko resipiyana inonzi cornflower kuchipatara ndipo takaona kuti ndoda mudikura naro. Saka ndauya pano pamhuri yeZimbabwe ndiwanewo rubatsiro rwekuti arapike, ndimuonewo sokubuda kwaakaita. Handisinawo sokuita, ndangotongogara pasi. Saka ndokumbirawo ndibatsirewo mwana wangu atambudza, atori negore rinoenda dawa rechitu ndichienda naye kuchipatara asi hazvisi kupera. Saka ndakumbirawo kuti mundibatsirewo. Saka mama mwana uyu ane makore mangani? Pazvakaitika waiva ane makore mangani? Pazvakaitika anga ane 14 years. Now asati akwanisa 16 years, anokwanisa 16 musi wa 3 October. So pazvakaitika anga ane 13 achitena 14. Alright. Sekurondedzera kwemwana ari kuti zvakafamba sei? Hanzi ndakazosvika sei kuva pandiri nhasi? Iye akaita mustawa, akatamba nevakomana ari muzera muduku, saka inobva anyarara, akanyarara nguva refu. Saka takazozviona kuti panguva yatakazviona takati zvikuda mwatamumisa kuchipatara. Ndachipatara ndikada mwana dhokota zvanzi mama, mwana wenyu zvaari mozviziva here? Kati handizivi. Saka ndobva kwanga kakamerera mhopo kuzasi. Saka ndakashingirirawo kuenda nekuchipatara zvanga zvakudopera kuzasi. Asi paakazoenda kuna sisi vake akanorega kuzomwa mishonga iyoyo, ndopaakaita 3 months ariko paakadzoka kunoku ndopaakauya ane zidutu raanaro iroro ndoraako ndatambura. Saka mwana anorara here? Ndamboona mama muchifamba muchiuya kunoku, mwana anga achitadza chiri kufamba. Muri kugara usei mwana? Mwana uyu unongogara akavata, haagoni kuvata, ende kugara kwacho nani unodogara nesaidi, nyangwe achina chikafu anodla akavata nesaidi. Kuvata anovata akadungamidza makumbo mukati kuti mudenga kuti mhepo ipinde, asanyatsa kupisiwa. Saka zvakaoma. Ari kuti hanzi zvakafamba sei? Pamuri kutaura naye muri kumbomubvunzawo kuti ndiani murume akaita zvinhu zvakadai? Iye anoti anomuziva. Saka iye mukomana iye kuda akawawo nemakuhwa here, ndobva abuda muno muzvavana anzi ari kukwekwa, ndokwaari parizvo. Okay. Saka makamboendawo kumapurisa here nemwana? Takatarisa nenyaya yekuti mwana
i-underage, zera rake harisi zera rokuti anga achikwanisa kusangana nevarume kana kuti achipinda muzvinhu zvakadaro. Izvo handina kuzvifunga, ndakangongoti rega nditapise mwana wangu apori, asi zvinozana handichina mari kuenda kuchipatara, imari kuenda kuchivanhu, saka zvese izvozvo ndangotongogarawo. Ndatoda dambudziko radoko, ndadokuribva mufungwa chaimo mumwoyo mangu, ndaperegwa. Okay, so dambudziko ramuri kuda mama, ramuri kuchema kumhuri yeZimbabwe, muri kuda rubatsiro rwei? Ndinoda kubatsirwa kuti mwana wangu arapwe dambudziko raanaro iroro. Ndokumbirawo rudo, munditirewo rudo vana veZimbabwe, mwana wangu arapike aporewo, ndigosunungukawo hana yangu. Mugomburayirazve nyange muchimubatsira kuti pamwe muchimupawo matestimony, muchimupawo muono, nemuchimuonaisa kuti mwana so